Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinezenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Muchirongwa chino tinopemberera humare, hushingi, hugamba hunana mai ava nokuda kwekuti basa ravanobata harisi nyore. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nasi uno pachirongwa Twice a Mother tina mbuya va Christian Beauty Muchiwa avo vari kurera muzukuru wavo ane makore 6 ane hurema. Mbuya va Christian vakazoziva kuti mwana ane hurema, mwana akanga akura sei, vakazozviziva sei kuti Christian ane hurema. Hurema hwa Christian ndakazoziva Christian ane gore. Mushure mekuti akanga asingagari ndikamugarisa aidona. Mushure mekuti amai vake vakandisira mwana ine 6 months vachienda kuSouth. Mushure mekuti amai vake vakanga vasiyana nemurume, murume akanga atorora panext door. Saka Christian akanga ine mwedzi vachibva vauya mbongogara 5 months ndibva vachindisira mwana nomumwe ari grade 6 naiye. Saka ina ndakuziva kuti mwana akanga akakuwara. Saka kuenda kwavakaita ndakasara nemwana ine 6 months patakanga paeji yekuti agare patakanga asingagare. Saka ndakasara ndichimutraya kumugarisa zvairamba aidona. Svika ndazoenda kuHarare Hospital ane gore ndobva vazonditi ende kuCRI exercise. Mwana pakadhi rake kuswera pane kanheki kegreen kanoratidza kuti mwana anogona kunge akakanganisika kubva pakuzvarwa kwakaita. Saka pandakaenda kuHarare Hospital ndipo vakantaura kuti mwana atoda maexercise kuti atange kugara. Mwana akakanganisika kubva paakazvarwa. Saka ndakatanga kuenda naye kumaexercise. Kubva ipapo akazotanga kugara ane 2 years ndipo akazosimba kugara. Vari kutaura kuti iwo anokwanisa kunge akakanganisika pakuzvarwa kwake. Akambozvarwa sei Christian wacho? Amai vake vakaita overdue. Vaita overdue vakazoinjuswa. Mumbu yakanga yane 42 weeks. Saka vainjuswa still havana kubereka. Saka pane pavakandifonera vachiti mama ndakutaura nemi kupedzisira inini ndakutonzwa mwoyo wangu turi kuenda. Andopakabva panzi nomumwe nesi atadi kumbofonera chiremba kuti wemboona patient iyi. Paakauya chiremba achiteerera mwana akati mwana atonyarara atoita staki aneta kudhara. Saka takutoenda emergency theatre. Achibva aendeswa kutheatre ndobva aburiswa, but mwana akanga atoneta kudhara vaiswa paoxygen. Akagara mwedzi achifidha nemachubhu ari paoxygen kusvika azobuda. Saka zviri kunzi taimu yaipusha achida kubuda ndo taimu yakaita kuti mwana akuware. Ndo zvakakuvadza mwana kuti azotadza kufamba nekutaura. Saka ndo zvavakataura ivana chiremba. Mazoona imimi kuti mwana uye maenda zvipatara matsanangurwa kunzi mwana ane hurema huri paari. Mai vake vakanga vamusiya vasingazivi kuti ndo zviri pamwana. Apa vasiyana nababa vazoziva kuti ndo zviri pamwana. Baba vakazvigamuchira sei baba vemwana iye uye namai vake? Amai vemwana ndakavatsanangurira vakandizondiudza vakati pandakasununguka pandakabuda muchipatara ndakangonzi mwana wenyu anogona kunonoka kuita mastages ake nenyekuti akarwara achiita sei achibarwa. Baba vakaudzwa, baba havana kuzvitambira vakaramba vakati isusu kuida kuna zvakadaro. Saka baba vemwana vanoda mumwe wano wacho ari kuenda kuchikoro ari grade 6 uye havamude nenyekuti akaremara. Saka baba wacho havazvitambire vakatoramba kana nanhasi havana kana chavanomubatsira nacho. Hama dzacho dzakanga dzati dai atibatsira neMwari taendesa mwana kumatherapist, but baba wacho vakaramba. Saka inini ndakazongokwanisa kungopota ndichienda naye kuHarare Hospital. Ezvezvi ndinoenda parutendo ndopa vanouya takuitira kuhome. Saka uyu anei nababa wake ndini akamirirana neni, ndini ndakamirirana naye.
hai baba wacho vanoda uyu 1 chete uyu. Mungatitsanangurire mimi zvekuti munoti mimi izvi ndo zvinonetsa pana Christian akwanise kuita zvakati nezvakati uye ndezvipi zvekuti munoti iye zvinezvi pazera rake rainaro aifanira kunge akuita izvi asi haasi kuzviita. Christian pazera rake raanaro ezvinezvi dai akuenda kuchikoro dai ari grade 1 nekuti Christian ane 6 years akutena 7 years muna June, asi Christian haakwanisi kuenda kuchikoro nenyaya yekuti iye Christian haafambi, haakwanisi kubva pari ukamusiyawo ezvinezvi ukamusiyawo pari anogona kungokambaira kuti amubve aende, but ndikamusiya pamubhedha haakwanisi kuburuka. Ndikamusiya aripo pamubhedha ndinomwana aripo ipapo, asi kana paine munhu anokwanisa kumuburutsa. Muri kuti mimi mukamusiya ari pamubhedha haatokwanisa kuburuka iye zvinezvi Christian ane 6 years kuri kuti ari kuda chimbuzi izvi zvinofamba sei? Achiri munhu here kuti muchiri kupfekedza mitambo? Kana paine munhu anenge aripo anokwanisa kuti ndiudo poti opiwa poti, asi kana pasina ndinowana zvimesera azviitira aripo nokuti panenge pasina munhu wanokwanisa kutaura nokuti agone kuburuka akwanise kuzvibvisa kuti akwanise kuzvibatsira. Ko kudya Christian anokwanisa here? Mati mimi makumbo ake haakwanise kufamba? Haakwanise kufamba nekuda kwekuti chii chakaitika kumakumbo aChristian? Makumbo ake ari kunzi akaoma kubva apa kusvika kutsoka, saka kuoma kwaakaita kubva kutsoka ndinoenda nekuma-exercise ndinoita but hazvisi kuita, saka ndine kwandakadaidzwa kunonzi kuCure Hospital Bulawayo, ndobva ndaenda naye vaida kuti aitwe operation, saka vakati haakwanisi kuitwa operation nokuti ane condition yekuti anogona kufamba, saka vakati bhutsu ane bhutsu dzanoda kuti apiwe dzinobva apa kusvika ukuti dzistretche tsinga idzi neapa. Saka ndakabva kuBulawayo pakati paFebruary, asi handisati ndakwanisa kudzokera nenyaya yekuti handisati ndawana mari kuti ndidzokere kuti ndichinokolekta bhutsu dzidzo kuti akwanise apfeke kuti dzistretche tsinga dzake. Kuri kuti mimi makamubata maoko ane here pekuti anokwanisa kana kusumudza makumbo iyayo kuedza kufamba? Anosumudza asi anotsika neizvi nezvigunu izvi zvake izvi hazvitsike pasi izvi. Ko iye kana ari mumba mwana here wekuti dzimwe anokwanisa kufambawo akabatirira zvimwe zvinhu achiedzawo kuzvisumudza iye? Ezvinezvi akuti akabata sofa akutenderera naro akutofamba akabata, asi anenge asingatsika, anenge achitsika nematoes ake aya. Mataura nyaya yekuti makumbo haanyatsogona kutsika, anofamba nematoes. Ko maoko mwana here wekuti mukamuisira zvinhu anokwanisa kutamba nazvo kana kuti mukamupa spunu anokwanisa here kushandisa maoko ake Christian? Ruoko rumwe chete ndo runokwanisa, rumwe harina simba. Anokwanisa kutora akachitambisa asi rimwe racho rakaneta harina simba, 1 ndo rine simba. Tataura nyaya yababa vamati mimi vakuratidza kuti havana hanya neuyu ane hurema asi mwana asina hurema ndo wavanoona. Ko imimi kuhama dzenyu, kuvanhu vamakagarisana navo, Christian akatambirika sei? Ezvinezvi vanhu vaakuzvitambira nekuburikidza nekuona kuti ini ndinomuchengeta sei, ndinomuda sei, nokuti ini ndinotomuda nezvaari ndakazvigamuchira ndakazvitambira, saka ndakungoonawo vanhu vangozvitambirawo nekuti ini nambo yake ndakazvitambira. Saka vemunharaunda vaakugamuchira Christian ane shamwari here? Semwana wamati asati akuenda kuchikoro, ko munharaunda imomo ane shamwari here? Ane shamwari dzinouya dzichitamba naye. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ngatimboonai kuti zuva rambuya Christian rakamira sei, vanomuka nguvai, voitei? Inini zuva rangu ndinomuka na4, ndomuka ndogadzirira
5 o'clock kana 20 to 5 ndabuda ndakwenda kunohodha kumhiri kwedu kumuswa Masai. Ndokwandinotora muriwo. Ndahodha muriwo 8 dzinofanirwa kuchaya ndadzoka. Ndichiitira kuti mwana anenge aida kuzoona kuti mwana apiwa chikafu, adya chikafu here. Ndikasvika ndinosvika ndosunga muriwo, mwana achibikirwa ndomupa chikafu. Ndapedza kusunga ndogadzirira anoenda kunotengesa mukomana, ndomupa oenda kunotengesa. Ndobva ndachisara ndakutsvaira nekuwacha nekugeza nekudiridzwa kuti magadhini kwangu ndozwara. Pamunenge muchisunga muriwo apa, sekuru munosungawo sekuru here? Christian anenge aripi mune muchiite? Muriwo ndinobatsirwa nasekuru kusunga. Christian anenge aripo ndiye ndakagara naye. Christian dzimwe nguva anenge achitochema kuti ndane nzara ndibikire ndoda chikafu. Saka ndinenge ndichiita zvese kuti ndisunga kwachibikirwa chimupa chikafu. Ngatimboona igogo matambudziko amuri kusangana nawo imimi nemarerero makudziro amuri kuita Christian nekuda kwekuti ane urema. Iko zvino matambudziko andakusangana nawo pakuchengeta Christian. Ndakusangana nematambudziko kuti ini ndakasangana netsaona ngore ya 2022 muna August. Ndakaita accident ndichienda kumusha, ndichibva ndakuwara. Inini mwana wangu mukomana akadhisulekita gumbo rake, ini ndikakuwara gumbo nemudumbu neparuoko nekumeso. Ndakanga ndakabva apa lipi yese, mino yakabva. Saka ndiri kugadzirwa muchipatara. Saka mino iri kuramba zvokuti ndane matheatre 6 andaenda vachigadzira. Lipi vakazoita zvekudhonza vazobatanidza nyama. Pekutanga pavaigadzira nyama dzaidona dzairamba, saka vakazoita zvekudhonza vachibva vasona, saka pakazobatana. Mino ndane matheatre 3, tongoti matheatre a6. Theatre 3 ndichienda kuti ndogadzirwa mino, but zviri kuramba. Ndakabva kutheatre muna November vachigadzira mino, saka yakavhara futi. Saka ndine matambudziko kuti handikwanisi kufema. Ndine asthma, ndinozarirwa nakuti ndagara ndiri asthmatic. Saka zvinonditambudza pakuti ndikwanise kufema. Saka kuti ndichikwanisa kunyatsochengeta muzukuru wangu zvakundinetsa, nokuti ndinda ndichimuchengeta ndichiita zvese zvokuti nyangwe zvekuchikoro zvacho dai ndisina kusangana nematambudziko aya, pamwe dai kuchikoro zvinezvi ari kuenda. Saka handikwanise kuti ndinyatsozvikwanisa kuzviita nenyaya yekuti ndine matambudziko aya, kuti muchipatara theatre yese yandinoita inobhadhira mari inosvika ku1700 800. Saka mari kuti ndikwanise kuibata naiwo muriwo wangu wandinohodha ndichitengesa uyu, mari haisi kunyatsobatika. Saka zvakundikosira kuti ndichengete muzukuru wangu, nyatsomuitira zvaanenge achida kuitirwa. Ndakuzvitadza nekuda kwezviponzero zvokuti inini wacho ambuya vacho muchengeti ndine matambudziko andinawo. Dai ndakatodzokera nomutorera ndinomutorere bhutsi yake yakaisirwa dzakanzi apfeke bhulawayo, patenezvi ndine machallenji ekuti kuti ndikwanise kudzokera handisi kukwanisa nekuti handisati ndawana zvikwanisiro zvacho zvoti ndidzokere kunotore bhutsi yemwana. Saka mwana akapiwa 5 months, akanzi kusvika muna August odzoka obviswa bhutsi dzedze kuitira kuti aonekwe kuti bhutsi dzaita here kana zvisina kuitwa iswa maplasta. Saka ndiri mushishe kuti nditsvage mari kuti ndikwanise kuenda Bulawayo manje kuti ndinotora bhutsi yemwana, asi handisi kuzvikwanisa nenyaya yekuti mari yacho haisi kundikwanira, hazvisi kundikwanira kuti ndizvikwanise kuti ndizvibatanidze zvibatane. Muri kureva mimi kuti bhutsu yakanzi inodiwa naChristian kugadzirwa yakatogadzirwa, chamusina imari yekuiti muende kunotorana nebhutsu dzemwana. Nokuti ndakavakumbira kuti handikwanise kuti ndiite 1 week, vakanga vati bhutsu 1 week, ndiripo ndakaimirira. Vakati tinoadhimita vanhu vanenge tinopa nzvimbo vanhu vanenge vaadhimitwa, asina kuadhimitwa hativape accommodation. Saka munotodzokera muzodzoka kuzoitora. Saka izvi ndizvo handisati ndakwanisa kuti ndidzokere kunotora bhutsu yemwana nekuti handisati ndakwanisa kuwana mari yacho iyo yetransport. Vana venyu mune vana vamwe vadiki munowo panopamba, vari kushanda vacho mari yavari kuwana iri kurapisa inini? Iri kurapisa inini. Amai vacho ndo vakanga vachimbondibatsira, but amai vacho vakadzoka vakutohouse girl, kune kwavari kutoita house girl muZimbabwe vari.
Mungatitsanangurire imi migogo kuti Christian kuenda kwamunoita nei kuma exercise muri kuona shanduko ere? Ndiri kuona shanduko nokuti anga asingagone kugara aidona, asingagone kana kubata chinhu, asingagone kana kumira kana kuita sei, asi kuma exercise kwandiri kuenda ndiri kuona shanduko nenyaya yekuti agona kuti paari akabowana chinhu chekubata anogona kusimuka nacho. Saka chasara pamakumbo apa ndopasara kuti dai angatwasuka makumbo pamwe aikwanisa kufamba. Ko kuchikoro mimi Christian pazera rake aifanira kunge akuenda kuchikoro. Chii chiri kutadzisa kuti Christian aende kuchikoro? Christian ndakamboenda kuchikoro mune zvikoro zvemunomu ndikanobvunza ndida kuti mwana wangu anokwanisa kuti awane here nzvimbo, vakati uyu hatikwanise nenyaya kuti Christian agononyatsotaura, taure zvinonzwika, saka akwanise kuti associate nevamwe vana vanotoda zvikoro zvavo zvacho zvinodhura, handikwanise kuti ndikwanise kumuendesa kuzvikoro zvacho izvozvo, uyezve Christian hafambi, saka anenge achitoda kuchikoro kuye ndofunga kwekuti anenge achigara ikoko kana kuti anoenda ine wheelchair achiendeswa kuchikoro kwacho ikoko, saka handisi kukwanisa kuti ndimuendese kuchikoro. Mumashure matava kuti mimi kana manohodha muriwo umwe mwana wenyu ndiye anozoenda kunotengesa, ndo zvagara zvichiitika here kuti mimi munohodha umwe mwana oenda kunotengesa, kana kuti pane nguva yekuti mimi maizvitengesera mega zvinhu zvamunenge mahodha? Pana ndisati ndaita accident ndini ndaiita izvi, ndaihodha ndichienda kunotengesa, ava vachisara nevana pamba, vamwe wakoma uye wandakakorana naye gumbo ane kwaimbobata achitiwo zvake, asi zvinezvi haana hake zvari kuita, aripo akagara. Kufamba anofamba asi gumbo rake rapupi pane rimwe, saka roda kuiswa simbi, saka anoti akatakura zvinhu zvinorema kana kushanda basa rinorema gumbo rake rinosvimba richimurwadza, saka ezvinezvi hatisi kukwanisa kuti tiite zvimwe zvinhu, tiri kungoita neumwe mwana wangu mukomana gotwe rangu ndewanda kuti ndikahodha ndomupa iye ndiye anoenda kunotengesa. Tiri muchirongwa twaise mother, ngatimbotorai zvakare mafemu tisangane muchikamu chinotevera. Pamatambudziko ose avanosangana nawo mukukudza kwavari kuita muzukuru uyu, ndezvipi zvokuti zvikaitika zvinorerutsa mutoro wavo? Pakuchengeta kwandinoita Christian, mutoro wandinawo izvinezvi uri kundinetsa siku nesikati. Dai ndakwanisa kunodzokera kunotora bhutsu dzemwana bhulawayo kuti apfeke, kuti dzimweni zvenguva zvingamubatsira kuti makumbo ake aswatuke, pamwe zvigona kuti batsira kuti pamwe Mwari anogona kuti akwanisewo kufamba. Nekuenda kuchikoro dai ndakwanisa kuti dai akwanisa kuti aendewo kuchikoro chinoenderana naiye, nekuti muzvikoro zvemunomu makatomuramba nekuti haakwanisi kunyatsotaura, haakwanisi haagone kufamba achienda, saka dai awanirwawo chikoro chekuti dai akwanisa chinoenderanawo naiye kuti akwanise kuendawo kuchikoro, nokuti nguva yake kuchikoro yakwana yatopfuura zvekuti dai atori grade 1 asi haasi kuenda nekuda kwezvikonzero zvekuti handisi kukwanisa kuti ndimuitire. Ngatimbonai Christian anofarira kuitei? Christian anofarira bhora, anofarira kutamba bhora.
zvino anotamba sei matimimi asati ako anoita zanoita rekukanda here anokambaira achitari kukanda saka anenge achitamba bhora nevamwe wake kana ega achitari kukanda achikambaira achiri kanda. Mune nguva here dzekuti munoti ndonyatsoona kuti Christian afara zvichida pamwe anzwa mumhanzi muchitamba naye kana chii? Ehe, Christian anofarira mumhanzi, anofarira kutamba zvokuti kana ukamuisira music anotamba akagara paanenge akagara. Saka ndinonyatsoona kuti iye afara afadzwawo nazvo, saka anofarira bhora nemumhanzi kutamba ikoko. Kukutorai kumashure pamakaita accident mimi Christian akanga ari kupi? Sezvo muri kuti mimi ndimi maichengeta Christian, ndimi makamusirwa namai vake, akanga ainani pamakaita accident? Right, patakaita accident Christian ndakanga ndiinaye, asi pandakabviswa kwamuri hospital takunzwa kuparire nyatwa, Christian takauya naye akazotorwa nevanhu vekumba ndovakazouya vachimutora inchisara ndakaadhimitwa kuchipatara. Maita accident gogo, unoziva kuti munguva kana pane chaitika une munhu waunotanga kufunga kuti ari papi. Maita accident matimimi akanga muina Christian, zvakafamba? Christian haana kukuvara nehanzvadzi yake makanaka. Ndakazoti inini patakanga takarariswa nonga papapira dzinenge kana kuti 10 minutes ndopandakatanga kufunga kuti ndine mwana, ndopandakati naye ndine mwana wangu afambe hatauri, akanga ine 3 years ipapo. Vachibva vatsvaga vamwe vanhu bva vakamubata saka ndiye here, ndikati asi Christian aichema zvekuchema zviye zvekuti ndotanga anga abvunduka zvakanga zvaitika mbavamurayisa padhuze nini. Mbandazofunga patopaipeyo kuti nehanzvadzi yacho mbayazowanikwa iri paspace seat mbaburiswa, asi munhu aindirwadza mwoyo wangu wandaingofunga ndiChristian, chiti ko Christian manje zvandadai achakwanisa kuchengeta Christian nezvaari ndiani? Ndiye munhu aingonditambudza mwoyo wangu, ndiye wandaingofunga chete Christian nekuda kwezvaari neurema hwainawo. Mataura kuti munoenda imimi kuma exercise kwamunosangana nevamwe. Tinoziva kuti dzimwe nguva kana uri kumba unenge uchingoti mutoro wangu uri kundiremera. Mungati here imimi kusangana kwamunoita nevamwe kwakaita kuti murerukirwe muchionawo vamwe vari mumatambudziko akaita semi? Zvandibatsira chaizvo nenyaya yekuti pandakazoziva pandaishushikana ndiri pano ndisati ndaenda kuhospital, pandakazoenda kuhospital kuCRU ndopandakanosangana nevamwe vakanga vane matambudziko, ndikatoona kuti kwenga rangu dambudziko riri nani wani. Saka zvakandibatsiridza kuti kundisimudzira mukuchengeta kuti aiwa handisi ndega, ndezvevanhu vese. Otherwise inini ndichitoti zvangu zvakarema asi ndaitoona kuti aiwa zvangu zvakanga zviri nani, kuburikidza ndichionawo vamwe votisimbisana kuti tikaramba tiita maexercise vana vedu vanoita zvakanaka. Saka zvakandibatsira chaizvo. Munoenda kuchechi here gogo, uye kana muchienda Christian anotambirika zvakadii kuchechi kwamunoenda? Kuchechi ndinoenda, Christian vakatozvitambira nokuti ndakatanga kuenda naye asingagare kusvika naye zvino vari kutotiwo zviri kuchinjawo, saka vari kuzvitambirawo kuti dai zvanga zvachinjawo kupfuura ipapo. Iko kuchechi ikoko vakagamuchira mwana here sezvaari? Nokuti dzimwe nguva unozoona mumwe uchiti paunoenda nemwana pamwe unenge ungori wega wakamubata, vamwe havadi kana kuenda padhuze naye. Iye ane here pekuti kuchechi ikoko anotowana kunyange vanhu vekutamba navo? Aiwa, akagamuchirika, anotowana vamwe vanhu vanotomutora vachitamba naye. Iye wacho anoda vanhu zvokuti anenge achingodaidza vanhu vese, saka vanonge vachingomutora vachimutakura semunhu asingafambi, saka vakazvigamuchira. Ngatimbotarisai imini gogo, mati imini pamakatanga kuenda kumaexercise nemwana makaona shanduko iripo, uye zvakabatsira kunyange nemi kuti mugamuchire kuti ndo zviri pamwana. Asi kune vamwe vaive kuti dzimwe nguva vakaudzwa kunzi uyai nemwana kumaexercises vanoita nungo. Chii chamungade kutaura kune vanhu vakadaro? Ini ndinokurudzira kuti vanhu kumaexercise ngatiendei nevana, nekuti kumaexercise aya anobatsira. Ndakazoona ini mwana anga asingagara kuti kwamugarisa aidona, but pandakangotanga kuti akuita maexercise aiwa ndakaona achienda achisimba, bhosi wakatanga kudzidzisa magarisiro kuti anofanirwa kuti agara akadai, ndichiita ndichiteedzera kusvika kutozogona kugara ega. Saka ini ndinokurudzira vanhu kuti aiwa endai nevana kumaexercise, kunobatsira zvakanyanya
zvakanyanya, nekuti kune vamwe zvavo vane rombo rakanaka, mwana wake vamwe vane vana vakutopamba, asiwo kanawo zvakanyanya, asi unenge uchiona kuti zvine kachenji kari kuitika. Haazoramba akavharirwa kunge zvatakanga takaita takagara nei munomba, asingafamba, asingataura, asingaite sei. Saka haiwa ngatiendei nevana kumaexercise kunobatsira. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tanga tiri kumufa kwose, kwataona gogo vaChristian vari kuchengeta muzukuru wavo ane 6 years. Toda kukutendai rutsigiro rwose rwamunotipa, rutsigiro rwose rwamunopa ana amai vatinounza pachirongwa chino, uye kutora mukana uno ukuzivisai kuti chero rubatsiro rwamunoda kubatsira narwo. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Tisangane zvakare svondo rinouya.